Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki nerimwe zuva tiri mumasaisai. Ndinokutendai nerutsigiro rwamunotipa. Tinoimba kuti dzidziso yatiri kuunza kwamuri inongofanana nedzidziso yamunotipawo imimi. Makomo anopanana mhute. Asi satapinda muchikamu chino ichi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune dandemutande vanotipa iwaya masaisai atinogona kunge tichionana tiri pamwe chete. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Nhasi nyaya yedu yatiri kutarisa, tiri kutarisa nyaya yekufurirwa nenyaya yekufuririka. Apa tiri kuedza kudzidzisana upenyu. Upenyu ndohwekudzidzisana, hakuna anoziva zvese. Tese takadai tinototapa moto, chitapa moto pane mumwe nemumwe. Nyaya yekufurirwa iriko, nyaya yekufuririka iriko, asi ndianiko anofurira? Ndianiko anofuririka? Upenyu tinogara tichitaura kuti upenyu idunga munhu, upenyu ndiwe, upenyu ndini. Saka dzidziso hombe iri pakati peupenyu ndeyekuti inini ndikaziva kuti ndine upenyu, zvinhu zvandinoita zvinofanira kunge zvichinakira ini nevamwe. Iwewo ukadzidza kuti iwewe ndiwe upenyu, zvinhu zvaunoita zvinofanira kunakira vamwe zvigonakira iwewe. Honai zvinhu zviri kungokanyana kanyana, zviri kungokanyana nekuti tinowanzoshandisa kuti tiri, tati, vati, zvino zvazodini. Munhu akambomira sedungamunhu, nekuti uyu sedungamunhu akanatsa, uyu sedungamunhu akanatsa, tikazobatana zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Chinonzi kufuririka, regai ndimbotanga ndatsanangura. Chinonzi kufuririka chinhu chaunogona kuita uri wega. Unogona kufuririka wega. Dzimwe nguva unogona kufuririka panguva, unogona kuti a ndiri kubika asi regai ndimboona bhora ka, nekuti dzimwe nguva unenge uchifarira timu inogona kutamba bhora, timu inenge ichifarirwa nevamwe. Tombotora semuenzaniso timu ino yana Rashford yeMan U iyo inomhanya mhanya vachizvambura vanhu. Tomboti pamwe uri kuona zvako Man U uko kapoto kako kari kubikwa, asi pamusoro pekuti vakomana ava vari kutamba bhora zvakanaka, wanakidzwa, wakanganwa, wafuririka, poto yozotsva. Mukati moupenyu zvinhu zvakawanda zvinozotsva, zvinozoipa, zvinozokanganisika nekuti tinenge tafuririka. Patinenge tisina kutarisa nguva kana kuti nhambo kana kuti time. Pamwe unenge uchida kungoti haa ndiri kungonoti dongorerei ndobva ndadzoka. Zvobva zvanakidza kana kuti kobva kwaitika chimwe chinhu chakutadzisa kudzoka. Ndosaka vakuru vedu vachiti afamba apota. Kana uchifamba siya waronga zvinhu zvako nekuti mumwe munhu akaenda achiti ndinodzoka mai manje asi akazofuririka. Chinonzi kufurirwa chinorwadza nekuti chinorakidza kuti afurirwa haana pfungwa dzakanyatsoti kwesere. Kana uchifurirwa ndochokwadi chekuti ini kana kuti iwewe dzangu pfungwa hadzina kunyatsoti kwesere, unopangwa uine rako zano. Ngatimbopai semuenzaniso wemunhu ada kutenga motikari. Wafunga kuti ndinoda kutenga motikari sedungamunhu kana semhuri, iwe nemurume wako kana kuti iwe nemukadzi wako kana kuti imi nemhuri yenyu. Mukati memusha wenyu nemwoyo wenyu ngei muri kuziva ka e, rudzi rwemotikari yamunoda kutenga inodya mafuta akadini, inofamba makiromita akadai musati mapfuura nepagaraji, musati maita se. Zvino mumwe munhu akangofunga chete kuti ndoda kutenga motikari, mangwana afonera John. Ah, John ndoda kutenga mota. John anobva amutaura kuti ah, kana iri type iyi inokukwadza nhingi papeturi. Abva afonera Susan. Eh, ndandati nditenge nhingi motikari. Ah, munoidiko mugere pedyo nepabasa penyu. Eh, ndati dzimwe nguva kuramba tongobvunza. Tongobvunza tinopedzisira taita sekunge kakufurirwa takutora zvatanga tisingadi nekuti kana uri kuronga upenyu hwako unenge waronga kuti ndikabva pa, pa, pa one, pa point 1 ndiri kuenda pa point B ndiri kuenda pa point C, asi dzimwe nguva nenyaya yekufurirwa wakubva pa point A uchienda pa point Z uchienda pa point F uchienda uchibva pa 1 uchienda pa 20 uchidzoka pa 9 uchidzoka, zvinenge zvarasika. Maverengero nematarisiro anenge asisiriwo aunoda kuti uite. Asi ndianiko anofurira vamwe muupenyu nhai? Munomboziva here kuti iwewe uri mhesva womukono? Inini ndogona kuita mhesva mukono, iwe unogona kuita mhesva mukono. Kufurira inonzi mhesva mukono, munoziva kunonzi kupesva, ndopanobva e, mutauro iwo wokuti mhesva mukono, nekuti mombe dzinopeswa dzichirwa, e, mhuka dzinopeswa dzirwa, kana vanhu vanopeswa vachirwa. Saka anopesva vanhu ndiani? Nokuti ndiye mufuririka, ndiyo peer pressure kai. Iwewe kana wazvibvuma kufurirwa zvinoreva kuti hauna kurongeka. Asi kune vamwe vanhu vanofurira zvekuti haumboona kunge uri kufurirwa. Vanotaura vaine tumusodzi tuya vachiedza kuti unyatsonzwa zvavari kutaura. Tumusodzi tusingadonhi tuya ndimi munotuziva ka kuti tunonzi tumunyaira dovi. Tuye twekuti kana ukafara kana kuti ukasuwa unoita yaungati pachirungu teary asi misodzi yacho isingakunguruke. Isu kana totaura kutsika nemagariro amai kuchishona kwedu tinoti tumunyaira dovi. Saka mumwe munhu anokutaurira akaita aine tumunyaira dovi itwo utoona kuti ah, vari kutaura zvechokwadi ava, ndadii kuzvitora? Otora obva warasika. Hakuna, vashoma, regai ndirege kuti hakuna, vashoma vanofunga kuti vana vavo vangafurire vamwe. Vashoma vanofunga kuti murume wavo kana kuti mukadzi wavo angafurire vamwe, nekuti unoona munhu achitsamwa kunzi handitombodzida shamwari dzenyu pano baba wamwana, nekuti shamwari dzenyu dzinokufurirai. Ko maziva sei kuti havasiro baba wekwenyu vari kufurira vamwe? Hei, shamwari dzenyu amai handidzide pano, shamwari dzenyu dzekuchina idzodzo, shamwari dzenyu dzekumaklabhu idzodzo handidzide pano nekuti dziri kukufurirai. Ko maziva seiko kuti havasi amai venyu vari kufurira? Kana vana chaivo, vana vachienda kune vamwe vana, isi tinodaidzira kuti usazofurirwa kudzoka manheru, tinenge tavhara gedhi panapa, usazofurirwa kuita zvakati zvakati. Makambotaurirawo here mwana wenyu imimi kuti usazofurira vamwe kubuda mugwara? Makamboudza here murume wenyu kuti musazofurira vamwe kudhakwa pabasa? Makambofurira here vadzimai venyu kuita kuti musaite zvinhu zvakadai? Nekuti isusu tinoti handi munhu chete ari kunze anogona kukufurira. Iwewe kufurirwa hubvuma. Hongu, peer pressure dzimwe nguva ino yakanyanya. Dzimwe nguva tinofuririka nekuti tinofunga kuti zvakanaka nekuti vamwe vanhu vari kuita zvinhu izvozvo. Kana chinhu chichiitwa nevanhu vakawanda hazvireve kuti chakanaka. Ukatoona chinhu chawandirwa nevanhu kuti uyu ari kuchiita apa panhamba 4 vari kuita, panhamba 6 vari kuita pakambani, ichocho chinhu chiri kuitwa nevanhu vakawanda, nyatsochiongorora kuti chanakeiko, chakosheiko, chasumudziraniko, zviri kuzobudapo ndezvipi. Zvino vanhu tinongoenda chindenda, tinongoita chindenda, hatitarise, tinongoita chibhubhubhu nekuti zviri kuitwa nevamwe. Watofurirwa, watopinda muzvinhu zvawanga usingade. Tanga waongorora, tanga waziva kuti uri kuitei. Ndizvo zvinoita munhu akachenjera izvozvo. Munondipa kanguva kano kekumbotarisa shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu. Ndoziva kuti nguva nemisi tinenge tiinavo vatinenge tichitandadzana navo pano pamasaisai. Tina Owen Jabu Vhore, wakadiko mwanangu? Hanzi maswera sei mama? Ndaswera hangu, kana maswerawo. Pana Gono Chippers, hanzi muri kupisa, hamunyepi. Aiwa, ndinotenda. Ha, kana ndiri kupisa, kupisa kunodiwa nai. Netsai Chipo Matondo, hanzi mashoko makukutu. Hongu, ndiwo mashoko makukutu anotaurwa namai Samba. Tina Fikile panapa Gumede, connected mama, we love you. I love you too. Panapa tina Maria Turikai, munofara here mama? Ndinofara chaizvo mai Chisamba, ini ndinokufarirai kunyanya dzidziso dzenyu. Watching from Cape Town. Wakadiko ikoko kuCape Town, Maria? Ini ndinofara, ndinokufariraiwo zvikuru. Ndina Rejoice Mushete, ha, munotaura chokwadi mai. Ini ndanga ndatofuririka asi ndatozoona kuti mufuriri wangu ari kutoti ngaauye kumatsotsi. Handiti uri kuzviona ka? Ehe. Pana mai Chantel, makasimba here mai Chisamba? Ndinofara zvangu. Fikile, mashoko makukutu mama. Ari pano mashoko enyu makukutu. Silver Mutambirwa, hi mami. Hi Silver. Kenny Makanya, mashoko makukutu. Hongu, Mashoko makukutu atinongoramba tichifamba nawo misi nenguva. Hapana chakaipa sekufurirwa nekuti kana wagara pasi munhu waunotongesa, munhu waunorwadzirwa, munhu waunogumbukira ndiwe. Unombozvipa nguva here yekugumbukira iwewe kuti ndaitei, ndaenderei, ndaenderei kwandaenda uko, ndazvibatirei, ndadini? Kana uchizvipa mukana iwowo uri kuzvirapa. Uri kuzvisimudzira, uri kuzvi, uri kuzvigadzirira hwaro hwakanaka nekuti hausi kufurirwa. Kufurirwa kuita zvinhu zvisina punduso nguva zhinji nekuti kana zvakanaka kune zvimwe, kana zvakanaka munogona kufurirana pazvinhu zvakanaka, asi kana zvakanaka hatiti kufurirwa. Kupangana mazano kauku. Kukurudzirana ka uku? Kufurirwa kazhinji zvinhu zvinotisvitsa pana ndaisireva. Zvinhu zvekuti handina kumbotoziva kuti kwatanga tanzi tiende kuri kune vanhu vari kudhaka, vari kudhakwa. Handina kumboziva kuti kwatiri kuenda ikoko kune vanhu vari kuba. Handina kumboziva kuti ikoko kune vanhu vari kuita zvemukoto. Saka iwewe kana uri kuudzwa neshamwari, kana uri kuudzwa nehama, tanga wafunga. Tanga wafunga. Unoramba kufana wakapfeka nguwani yako yekufunga. Keep your thinking cap on all the time. Nekuti ukangofuririka watokanganisika. Kune vamwe vakanzi aiwa nhasi kaizuva renyu roku, rokuzvarwa. Ibhavhadhe renyu. Izvi zvatisingaite mazuva ese izvi tinogona kuzviita pakufadzana nhasi pazuva renyu. Vakafuririka vakapinda pandaisireva. Vamwe vakanzi aa iwe nhasi iweekend kani hakusi asi mazuva ebasa aya. Zveweekend wo ngazvisiyane nemazuva ese. Vakaita zveweekend pada vakasangana nekufuririka. Hazvisi kureva kuti haungateerere zvinotaurwa nehama neshamwari kana uri munyika. Unoteerera asi tarisa kuti handi kufurirwa here? Handi kufuririka here? Kune vamwe vanoti ah, nhasi inini ndatenga motikari yangu, imotikari yangu itsva. Otarisa paspeedometer paya onyatsoona kuti haa ino inovanga iyi, inomhanya, inofamba. Otanga achamboti ndoda kumbonzwa mota yangu, ndoda kumbonzwa motikari yangu, agotsika, agoimhanyisa, agodini. Pada anopedzisira atsika vanhu, pada anopedzisira awira mugomba kana kunge apinda mutsaona. Ikoko ndiko kunonzi kufuririka nekuti kunenge ku, iwe unenge uchitaura newe, unenge uchitaura newe uchiita zvinhu zvako zvinozopedzisira wati ndakafuririka nekuti dzimwe nguva speed yemotikari, yebike, yebhasikoro inoita kuti ufuririke wotozokarukana kuti aa ndozvazvazoita izvi. Varume, vakadzi, shamwari vanofurirana. Iwe zvawakambofurirwa, wakambofurirwa kuitei? Nekuti kazhinji zvinhu zvaunofurirwa zvinhu zvaunozotaura tsumo yedu iya yekuti dai ndakaziva hatungamire. Dai ndakaziva hatungamire. Haatungamire nekuti anozotevera mumashure zvinhu zvaitika. Regai nditarise zvakare dzimwe shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu pano. Pano ndina Tafadzwa Mutasa live from DRC muchembere ari pano muchembere wenyu DRC kwakadii ikoko mwanangu Tafadzwa tinokutenda Evidence Ngwenya mabatsira chaizvo dzidziso ine udzame ndinotenda kana ndiri kuuya nedzidziso Irene Mberi Ari kuti sending love watching from Cape Town. Tinokutendai vana vedu vari kunze ikoko uko nokuti muri kufunga zvekumusha muchititarira muchiona zvatiri kuita. Waita zvako Irene. Pano pana Bernard Gandiwa wakadii hako? Hanzi hi tete wakadii zvako? Ini ndinofara chaizvo. Pana Lily Shumba makadii mama Chisamba? Aiwa ndinotamba zvangu ndekuno. Ndinoramba ndichingokutendai nokuteedza zvatinenge tichiita. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yekufurirwa nekufuririka. Vamwe vakaroorwa nevarume vavaisada kana kuti vakadzi vavaisada nekuti vakafurirwa nevanhu vakanga vaine simba kuti anozokuchengeta uyu munhu kwaye uyu akanaka uyu anoshanda uyu akadai. Iwe wakambozvitarisa here iwewe wacho kuti munhu waunogona kupedza upenyu hwako naye? Nekuti kana wafuririka wapinda mune imwe situation yakaita sekunge mumba, Marriage is bottlenecked, haibudike nyore, haubude nyore. Asi iwe unenge wakuzofunga manje kuti haa, vatete vangu vakandikanganisa, mukoma wangu akandikanganisa. Saka tiri kuti kufurirwa kuriko, asi unofanira kusvinura, kugara wakasvinura maziso ako, kugara wakavhura nzeve dzako. Zano ndambotaura pakutanga kuti unotopangwa uine rako zano. Vangani vakaita zvinhu zvavakazosungwa, zvavaisafunga kuti zvakashata? Wangonzi aiwa, haa, zvinhu zvacho izvi zvinobvumidzwa, zvinongotorwa izvi, hazvitengeswe. Iwe hauna kumbofungawo kuti kambani ingagadzire zvinhu izvi zvekuti vanhu vanongouya vachitora. Pamba pevanhu panoiswa zvinhu zvekuti vanhu vanongouya vachitora. Iwe waudzwa neshamwari, yatokugutsa, yatokuconvinsa kuti aiwa, handei tonotora. Mukapedzisira dzachena maoka, mukapedzisira maenda kumajeri. Kune vamwe vari ikoko vasina chavakatadza. Kune vari kupika upenyu nekuti vakafurirwa. Kune vakarasikirwa nepfuma nekuti vakafurirwa kana kufuririka. Kune vakarasikirwa neupenyu, upenyu chaihwo. Zvinongonzi neshamwari dzedu, ngatinoitai zvakati, tinonodzoka taane zvakati, zvinobhadhara, zvinodai. Moenda pai gurusvisvi, makadini, munonosangana nezvakaoma. Pamwe mapfurwa, pamwe mabayiwa, pamwe maitwa chimwe chinhu, wafurirwa. Saka kufurirwa uku kupenyu. Saka maona tauye nedzidziso yanhasi kuti zviriko munyika yanhasi. Kune vamwe vanongoita zvinhu zvavasingade kana kuenda kwaasiri kuda nekuti ndizvo zviri kuitwa. Saka masikati ano, kana kuti manheru ano, kana kuti mangwanani ano, ndoziva kuti nguva dzedu dzakasiyana mukati meupenyu menyika matiri kurarama imbomu. Zvauri kuita izvozvi ndizvo zvauri kuda here iwewe, kana kuti unoda kuzvivheneka? Nekuti takurukura kapanoka, chenjedzo iri pano ndeyekuti tarisa zvauri kuita, ndizvo zvauri kuda here, kana kuti wakanzwa nevamwe? Kwauri kushanda, waugere naye, wari kudanana naye, kwauri kuda kuenda, rwendo rwausati watora, ndiwe here warusarudza? Kana rwuri rwendo, unoda kunodii? Uri kufambirei? Une mari yacho here? Une mari yekuzodzoka here? Hamusati mamboona mumwe muenzi anouya asina kana mari kana chii? Unozonzwa kuti tiri kukumbirawo mari yekudzokera. Ko makamboingeiko? Kwanga kusina urwere? Hatinga hatisi kuti vanhu havangashanye, asi unoshanyaka wakagadzirira. Ukauya usina mari yekuti unoda kudzokera, nekuti iwe unouya uchiti ndinoda kudzokera mangwana, wosvika vanhu vaiva washanyira vokuudza kuti hatina mari. Waakuzogara masvondo wakamirira kuti vawane mari, waakuzogara mwedzi wakamirira izvozvo. Manje munopedzisira mokweshana kana kuti musanzwanane. Saka ita zvinokukodzera, ita zvinokwana homwe yako, tanha dzaunosvikira muupenyu, tanha dzaunosvikira. Kana pakunzwanana apa, nzwanana nevanhu vekuti munogona kudzorana, munogona kunzwirana, munogona kufambidzika. Vamwe vanongoita hochekoche kuti kana iri shamwari, hanzi a friend of a friend is a friend. Unopedzisira hwa ushamwari hwechitatu uko, wakunge wakabva kumaancestor, kumateteguru kure kure uko. Shamwari yako iyi wakaiwana kupi? Shamwari yauri kufambidzana nayo iyi, chamuri kuita neshamwari yako, chauri kuita wega, chauri kuona kuti ndiri kufuririka. Mumwe munhu anoti, haa, ini ndinofuririka. Kune vamwe vari kudzidzira ka, kana ngatimbotorai kana zvinhu zvakaita sedoro, unonzwa haa, kungodzidzira. Anombotanga kari kagirazi kewaini kana kuti kedoro, ozopedzisira chachibhodhoro, ozopedzisira malita, ozopedzisira woumburuka. Unenge wafuririka. Saka mukupera regai nditi ngatingwarirei kufurirwa, ngatingwarirei kufuririka, mazwi maviri akasiyana. Asi toyeuka kuti iwewe ndiwe unonzi upenyu, inini ndini ndinonzi upenyu. Saka inini kana ndahuronga hukanaka husina zhowe zhowe, iwewe ukahuronga ukanakwa ukanaka usina zhowe zhowe, mhuri yedu inonaka, nharaunda yedu inonaka, nyika yedu inonaka. The world is like a global village. Rese zinyika irori rakatipoteredza rinonaka. Vadikani, munoziva kuti kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri maisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, Makambofuririka nei? Makambofurirwa here? Kana kuti makambofurirawo vamwe? Asi hatigoneka kupedza tisina kutenda shamwari dzedu dzedandemutande dzinotipa iwaya masaisai. Mai Chisamba Show is powered by madandemutande. Regai ndiritaure zvakare. Mai Chisamba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande Zvinoendeka. Zvakadii kusangana zvakare panguva imwe cheteyo svondo rinouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.